Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Pachinjava panganai by birth achinyomba Winky D na Hopewell zvaitika mushure mekunge paine ruoko rwake mapictures ake ari kutenderera pa social media, vanhu pavari kuti ane gwembe ari kurwara asi azopindura achinyomba Winky D na Hopewell anyora kuti my hand alone is trending better than Winky D and Hopewell put together. Asi vazukuru vambuya nehanda vazviramba vadedzera kuti aiwa usafarisewo zvauri kutaura hatina basa nazvo, iwe uri kurwara unofarira lula une gwembe. Aripo mumwe munhu akanyora kuti iye Winky D name is too heavy for the entire family of yours. Mumwe munhu akati Winky D chironda chemubhutsu chiri kukurwadza nyange ukaita seucharwadziwa. Mumwe munhu akati watofirita karuoko kako ako. Saka handizi guys kuti munoti kudii, asi munongoziva mega panganai anoswera achirwisa zita raWinky D achidedzera kuti iye ndiye the gaffer of the gaffest, nekuti anoziva ega kuti Winky D akaramba kupusiswa naiye, saka ndosekera achiswera achimunyomba. Ende Winky D hana nguva yekutukana nekunyombana napanganai because anomuziva kuti muprofita wenhema ane achingoda kutrenda. As we all know, panganai anotrendiswa mostly nekunyomba vanhu vahombe vakuru. Vadiki hana basa navo because anozviziva kuti haana power. So handizi guys tinoti kudii because adedzera kuti iye ruoko rwake rine gwembe iri riri kutotrenda, riri kutenderera kudarika Winky D na Hopewell vakasanganiswa vari two. Asi zvarambwa nevanhu vakadedzera kuti iwe uri muprofita wenhema, ita zvako zveuprofita uchibira vanhu mari, asi zvokuti Winky D chimusiya akadaro. Winky D ndi the gaffer of the gaffest, ndosekera akaramba kupusiswa newe. Vanhu vanopusiswa newe vese after that vanopusa, vanotadza kutrenda, vanotadza kubudirira muupenyu. Ukangovasiya vanosara vachitambura. Saka ndizi guys kuti munoti kudii nazvo. Vamwe vanhu vadedzera kuti watofirita karuoko rwako, asi panganai angopindurawo achifa nekuseka. Vazukuru vambuya nehanda vazviramba. Thank you so much guys.